Pane mapictures panguva ino ashoka the state kuchona kunzi VP Constantino Chiwenga and wife Miniyotabo Chiwenga panguva ino they attended the wedding of Sibusiso Moyo Sisan. Chitiko panguva ino chinyatsozivikanwa kunzi Sibusiso Moyo the late anozivikanwa kunzi he was one of the architects vakacontributed to the 2017 military coup. Anozivikanwa kunzi he was an ally kuna VP Constantino Chiwenga. Tisingazozivi maties between the two families, but chokwa tinyatsozivikanwa kunzi vaviri ava vanyatsokuthiretena kana vari vakomana panguva ino vari kupusha for 2030. Saka pena mashoko anobuda panguva ino tiona VP Constantino Chiwenga achiattenda the wedding. Aiwa, zvinhu zvanga zviri iconic. Yoti bwa subscribe or like on the bell icon. Sunday May inoposta mapictures amuri kuona muri kungozvionera. Vanobuda kunyora vachienda mberi vachiti Vice President Dr. Constantino Chiwenga, accompanied by his wife Colonel Miniyotabo Chiwenga, attends the wedding of Sibusiso Moyo, Sibusiso Brandon Moyo, son of the late national hero and former Minister of Foreign Affairs and International Trade, Lieutenant General Sibusiso Moyo. The ceremony, held in Harare, was also attended by Minister of Defense Opam Chingoleka Shiri, Deputy President of the Senate, Lieutenant General Retired Mike Nyambuya, Service Chiefs led by Commander of the Zimbabwe Defense Forces, General Emmanuel Matatu, and other senior government officials. Ndo mashoko arikuda panguva ino achitaurwa aiwa muSunday Mail kuti kwanzi VP Constantino Chiwenga achiatenda aiwa these pictures panguva ino oshoka vanhu. Panguva ino tiona kwanzi aiwa they were very iconic, and panguva ino tiona VP Constantino Chiwenga achiuya achifara the family yekwaMoyo. Chitiko vanhu chavanonyatsokuonekwa kunzi aiwa they really like these individuals. Imbotidza mafunguro enyu munoti kudi pamusoro pe-this event. Mira comment section medu mutudze mafunguro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike pamwe chete nekutena on the bell icon.